Matumesa lighters yira kanzana ndikushita zvinhu zvangu. Komuntu manisire chiko. Mukoma vari kunyepa. Vari kunyepera mbana wangu. Vakuziya kambana wangu. Vakuninyepera mukoma ndingadaro inini. Zvakanakire nembana wangu. Hazvina zvazvakanakira izvi. Kwete zvekunyepa. Plus yombana wangu mabalansi haasi kuketa kuti inini kuteni kwako kune masupporters angu weze. Hawa wina. Kwete zvekunyepa kababa. Anasi mawina mukoma. Kana chida nodzoka kuti mangwana timboona kuti draw rinobude. Pasara yako zvako. Ndofa mukoma zvemashuwa ndofa. Kwete Ize mukoma. Woyo. Mula sepoza mwambogita wanu. Fidero. Madino 7. Maskora po mukoma. Yeah, ndi 107 no 107. Hania. Baba to beta mangwana na jona mizano kukuenda parapa kana mauda unotangisa dzimwe nyaya mai ndiri pa wanted ne. Alright, shaga somara. But avazongoto lucky kuti nazongoma nangono enso alright. Ndopedzero zvangu. Musamudze zvanachitaura munonikwadzisa makamerura panapa bwezi. Muri vangu musadaro. Aiwa. Chinozoona zvazorwa maripost sorry hako ndokascrolla chongosara nazvo boss algorithm rinoziya better kuti mambozvinzwere zvakataura naenso nezuro hatazokuzviona wedu Mira nditarisa. Shamana ndikufamba nacho mahasi kuziya kana kwatiri kuendesa mari. Kudzokera kwatiri kubva shamana. Sorry wakomana sorry. Ari kudzokera kwatiri kubva shamagaya shamana. Apo tete mutwina nindi palive vanoza wangu. Ndozotange pamwe ndotamba majaivi. Aida straight iyo sha. Timna. Sadaro ke. Shagaya shamana. Boys, achazive pamwe ndoko pamwe gudo rikuti drive akatakatipa. Alright. Jimmy. Udaenda kupi? Ndikuenda kumatapi. Iye ari kuenda kwaMutare. Aiwa akuna kwaMutare ameno ndiani ndishambambare. Shambambare baba. Mashashambare. Ndana mashashambare. Isu tunaenda kuMbare. Kwete zvekunyepa baba. Zvanakire kundigasa pakadoma inini ndinogara paMutare waiziya mangu. Makwende pakadoma. Kumuzara bani here bese. Woyo. Saka ndambokubvunza boys. Ngwere. What was the purpose of this live? Who motivated this what say futhi live yenyu isina reference. Say futhi apozora pezangu. Hanza kana urongeka ka. Chimutanga wambotsa soti ko mungapesera bako akarongeka kusvika baba anokasira kuzokudzoka mugwara. Wazi manje chese zvatiri mabofu. Ndiana achatungamira mumwe. Apa driver wako ndigudo. Kwete zvekunyepa baba uyarapo. Anodzi makuto alright. Chilipano. Akafanana kutange sukari jamari. Chamari. Ndepiti yako Enzo. Potse pamwe mwana wekumba kana mai vana ningi. Sukari alright. Bozi already ina ndamona anonzi chikari yana. Ndepiti yako Enzo. Audi sukari. Audi sukari muponda sauti huyu mani. Munyu. Seaside serpents, waza. Below the seaside serpents. Mponda munyu. Kwete zvekunyepa uyo muponda baba.
Iwo vatasuka Ona but magic. Magic upona sugar. Kodwa zokunepa ka. It's a clinic among. We are the bottom camp boys among. Pasara yacho Aladdin's. Boys ya. Ndilika mdeleka wakazi katungeza Aladdin. Boys among. No, don't discipline us. Boys among pasara yedo zvinhu. Vakati mwana. Yeah. Boys angu, we are one family. Aba so far ndamboona angu mero. Tumboona mboeka mabizo. Uyanzani ango rabijo debi. Ino wasi. Ndini mmerera. Ko kachimoko ndikapi? Kachimoko ari kona. Tumboona oya. Pamusoro ngati ziyani mashefu. Kachimoko. Ndetwa osabhuku mututsa. Kapombi here. Tumboona. Ango bika, biko puna so miss you my father. Ndetwa osabhuku mututsa. Jimmy. Uyu muzukuru wedu. Jimmy. Anonzambo biado uyo, anopfeka wigi endevu gaya. Kwete zvekunepa. Kwete ndiye buda chitanzi, ndakabvunza naSparksunzi. Naye angu, munodya puse zvakananzi ndobhubhunya. Anoti mutusha boys anga. Hayi business ngumboyibhenza akatonyekele. Ba anu yezi. Hanza ndobhubhuna ini zvepapo wani. Ngeri top ke. Mawina, apa papa era, bye bana ku respect ai. Kulimota zvebasa, giant what say? Honorable. Avana ba change. Ana ndasangana plan change. Ngwere. Bata boom. Anoti bata boom. Ndakubvunza chinhu wani. Uri musame group here na Enzo Aisha. Tataza kuti musame group uri seko isusu tikati ma group last. Antisepesere papa. Tiko Blueberry uko. Tikusalindira kwa Blueberry. Chirekoda kuka studio tinoperforma makamiyami bhaka ita toilet kake. Toilet. Taiperformera muchimusoro chegonyeti cheka rakafa. Chakasombawa. Katika DJ box. Aiwa, tangira kuZimbabwe kayo. Tangira kuZimbabwe. Kuzimbabwe ka. Eka Zimbabwe International, all right. T1 mudede. Mwana vatosvikete kuti ka. Avatosvikete kuti it's only Enzo and Silent Killer. Venge vari mubhazi ka na Jalavu. Chinene Man chooses 1 year in prison. Smart for you, smart for you. Mira history ka chimbonzwa history boys dzangu kwatakabva nemunhu. Kana muzonga sikakanganwe nyaya manje kana Zvaseko history network yakira parende. Boys, inini nengwere ka. Takatanga kuziyana tiri vapfana zvekuma 17 years. Mamutosira wapana mamakura. Inzwai boys. Na Silent Killer takatanga kuziyana tisina kana 1 ari kupisa, Soldier Love asita kupisa. Tanga tine sponsor 1 munhu mwana wa Mudhara Mudede. Kana muziya Mudhara Mudede, maziya Mudhara Mudede wedu wemusangano. Yo, kanzi vadede. Aiwa Mudede chaichai. Waizi. Nengwere takatangira ikoko ka. Zvekutoti makore acho ka. Tekuna right. Nengwere taisangana tisina kana basa. Tiri vanhu vepasi tichikwana mu1 kombi, tina Raslalo. Tina Janiko pane ainzi pane face wa Mudede anga aripo anjenzo angona. Anozi pamana vuyo. Vuyo. Ainzi kwati tsungi. Kwati tsungi. Waizi hapa. Tutakuwa kwati na Brandon. Na Enzo na Raslalo waizi hapa. Enzo Zimbabwe International. Hapana nozviziva kuti dhisi ramunoziva rakapisisa nguyereka ranga riri dhisi raBrendan. Vabva kuWestern. Ranga riri dhisi raBrendan. Brendan imbwa yayo yaitopengawo zvayo. Mbano yeBengruz weze yanga kutodhisa isusuwo zvake pasaida yake. Vaisa mwana mama. DJ Brendan.
Aya kwete G-Brandon. Kwete G-Brandon. G-Brandon anoboramba udhisa. I was a lawyer friend, waiziya. Uyu Brandon undiza wabona Brandon watakagadzira ndisu first. Nditsaka munhikirina. Bad sector nditsaka mugadzira. Mwaimba kuti bad sector moto. Esha wakambori kuti artist kuti yakugona bhazi kuataka iwewe. Ndo zvakatika ipapo. Ndakazvigadzirira bhomba ndega. But handiputise nebhomba rangu kairi. Pakusvika seko. Tumafirekreka kaboisi. Takuzokaputisa paChristmas Eve uze. Pastaira yavo. Ndiye Brandon atati wiwi uya kupinde mukofini. Handitize hono ndine banga mnduwe. Datota. Esa yanga ari mareply empano ya bozi yanga enderera. Venge vamusimbisa madinga. Venge vachuti. Kumbareka. Ona kumbare vanhu kune side ranga rakuto believe Brandon kuti ndiye akatoipa kupfuura Ngwere. Dati Ngwere yakazotanga kuzoratidza simba kwamuIndia. Kana vana kuziva kumbare kwamuIndia. Kumapasa. Right. Kwete zvekunyepa. Pakutyorwa dance. Kupasa kwamuIndia. Kwete zvekunyepa. Kusvika kunetball complex Ngwere yakapfeka camouflage. That's why mamila. Kwete zvekunyepa. Ere madinga hatoketa kuti camouflage haipfekwe nemunhu anosvika whitewash. But uri kuona ini jima angu ka. Angokudza angu chokwadi. Tiri wedu uri mwangu zvangu but zvefight zvekumamisana chaizvo zvanina unimamisewo. Aiwa posha. Mpana wangu tara chokwadi amusi makamboronga kafaitere kakeke last day. Mukazotya kutyoka makuzvita musifiti makuzvita hanzi haya pane zvikuitika yetogadzira album madogadzira album noti muswe fight wangu wasvika usanyepe unokunsumuka pakashayika sponsor Jimmy unonyeba pakashayika sponsor iwe fati cha nyauta kutokreta account izvezvi yeTikTok yati boys pada fund wakago fund ke winners tax iwe paneswa zana parikatozoka ne zvuru zvao zvimazana iwewo wakabuka last minute abelo tokalculate chiyo waza hapana answer muno zvanoita boys hapana answer tamuze chokwadi boys hapana answer pa zvinhu zvake totomuzamba wangu akaipa loudest vakona pana wangu answer itepe kuti amene tanakaita sei pasara yake zvake ine ndangatozvimise ega kuti anomiswa kuti kana mwe munhu unomboziva pano anozi Enzo zvamana gorera adabudisa album tatoronga bosi kuri kuti kwese na gwanda uko matoa atorongwa tikufanira kuti ari mwe akazindenya ozigolab akazongeka nasi achati album ndakuti amasingo mukoma kuti aseko Enzo wada ndimire kuchikoro here iwe tipe bhama takamboradziwa kuti watipa bhama tinotonakirwa zvepopo wani waiza mwana mama but iwo vamamanakuaza ndokudira chinhu wanako haunoanalyze wakapenga hautori riski tozvandokudira hakuna loss haugamble necareer yako toziva big up wakaena good reputation but usazoiluze bozi ukaluza reputation iyi mpana vanhu vemuZimbabwe vanokuita bho tarisei mumwe wanyu pop 10 Imbonzi international artist but ndinongoti hatifunga kuti aiwa pane munhu asalambiuti nduzoti ari kuseka zvake Ngwere tuzoka matista akapera ekumbare anzimboseka aiwa ndinokutanga chamadi kana chane zvano akapera ndinokutanga ani idini silengida potato potato anopera potato angapereko zvino potato saiza baba wangu munaimana na Andy Brown nopenge potato hanzi potato akapera zvasenei kuti anzani pano Van Dijk anoti hanzi Messi akapera Van Dijk azvite ndudzo azvite pane Messi paangazokundwa na Griezmann here boys azvite uko ko zvakanakire kutaura bhora rakatambana na Roy Keane rakatambana na Alime yamao
hazvienderani. Hazvo zvakaenderana katausa potato chamanaimba epichwaningamizi mama songe kuhondo Ngwere pane rimwe dhisi rimwe makazoripindura here makanzi makapinzwa basa so makaripindura. inini ndinotora nyekupindura inini Asati ainzwa kareply yenyu. asi